Ukaona dzawaita dzakusvikira dzadonha pasi dzadai so, varume musanhonge. Ndiri kuona vapanhi vemazuva ano vane dzungu vari kutoenda kunobhadhara kutotenga dzadaiso idzi, kutoposta pasocial media munhu achidya type yemango idzi dzekunhonga. Mango dzanzwa nekurumwa nemaskito. Vapfana munoita munyama, zvinoti 1 unoruza mari yako yawadzibhadhara nayo, 2 ugorasikirwa neupenyu futi. Kana wakatadza kudzisvikira dzichiri mudenga mumuti, dzaapasi, siyana nadzo. Problem ndeyekuti hamuna patience. Iriko miti mipfupi inobara mango hombe dzakasvika dzekuti unotozvitanhira wega zvakanaka pasina kana kumbonetsekana, asi dzinongoda patience chete kuti udziwane. Idzo dzaizviita dzemudenga dzichizviti hatisvikiriki, dzazodonha nenyaya yekushaya anotanha, siyana nadzo. Siyirai vakareba mutsvage dzamunosvikira. Miti mipfupi inobara dzakasvika dzinonaka iriko, asi inongoda patience chete.